Ndinokukwazisai nemufaro. Tiri panapa paKunashe Studios kwaMutare kumakomoyo. Ndiri munotikoshera every comment yamunoisa, every like yamunoisa tinoiona. Ndava ndikanyaya kadeki kanyaya kandofunga muri kuona screenshot randaisa a day ago. Ndaitaura naDr. Dr. Small vakati vane vanhu 3 vavari kuda kuti vaite masingles 3. Ndikati naye mama vauya nemari yavo 1 2 3 vabhadharira vaimbi vatatu for free kuti varekode kuKunashe Studios. Vabhadharira vaimbi vatatu vanoimba gospel music chete. Saka iwewo kana uine muhama, kana uina sisi, kana una mukoma vanoimba asi vachishaya mari kana maresources, iwo mukana mama Dr. Small Dr. Red vatibhadharira vanhu vatatu. I repeat, Captain Britain hamusi kuverengerwa pane vanhu vatatu vabhadharirwa studio. Unoisa clip mucomment inoi, kana uchida unoisa clip muinbox mangu 0773 350 310 toona tokaposta. Kana muri yeZimbabwe ikati shuwa uya kustudio mufanira kuya kwaMutare. I repeat, studio iri kwaMutare, sazoenda kuchibingeba, studio iri kwaMutare. Totenda mama wedu mama Dr. Small vaita chinhu chakanaka chekuda kusimudzira vanhu vachiri kutanga asi vachishaya maresources. I repeat, gospel music only, vanhu vatatu vabhadharirwa studio. Mari yacho tiri kutoirya, yakatobhadharwa kare. Changosara ndechekuti iwewe netalent yako, kana uchigona tsvaga hanzvadzi, tsvaga sisi, tsvaga mukoma, chanani, isa mucomment section vatege kuti uya kwaita mukana uyu. You never know, ndo masumukiro atinoita. Thank you so much nekuramba muchisupporta Kunashe Studios. Thank you so much team, thank you so much followers edu, thank you so much DM Music vatitira zvakanaka. 3 maartist tikuda kumaona, hatizivi kuti zvinosvikepi, asi thank you guys, thank you. Regai timborwa basa.